makorokoto kuna Kedha. Ava ndine mubereki wake auya kuzomumirira kutakura chipo chake kuenda nacho kumba. Chavapiwa naSir Wicknell kuburikidza maskitsi avo ari pasocial media ari kunakidza ruzhinji rweZimbabwe. Saka key yenyu agreement of sale yenyu registration book iri. I'm lost for words. Ndikutoshaya kuti ndoti chiko. Ndoda kungotenda, ndoda kutenda. Sir Wicknell ka handisi kuziva kuti zvamatiitira izvi zvinoitwa nevangani. Aiwa Mwari vakuitirai zvakanaka. Ndisingakanganwi His Excellency President ED Munangagwa. Aiwa, ndoda kungokutendai. Ndoda kutendai baba vedu. Ndimi muri kuita kuti izvi zviitike. Because pasina imimi hapana zvakadai zvinoitika. Ndoda kungotenda. Ini handina zvakawanda zvekutaura. On behalf of my son, aiwa, maninga ake adi, we are reaping my rewards. Thank you so much.